Sangana kwedu kuita panyaya vision apo ndichikupai nyaya dzinopisa dziri kuitika muZimbabwe. Muri yeZimbabwe tisati tapinda munyaya yedu tinokurudzirana kulaika nekusheya kuitira kuti ndirambe ndichiita shungu yekukupai nyaya. Nyaya yendinayo nhasi inyaya yaFelix Nhona avo vari kunzi vapiwa award nhasi rekunzi vakagona kubata basa mugore ra2024-2020 kusvika mugore rino ra2025. Avo vaFelix Nhona vanozivikanwa nekuva Minister of Transport munyika yedu yeZimbabwe. Mubvunzo wangu ndewekuti vaFelix Nhona award ravapiwa vachinzi vakagona kubata basa mugore ra2024 and 2025, basa ravakabata nderipi? Nekuti tinonyatsoziva kuti transport yacho yemuZimbabwe ndeyemushikashika, ende transport iyoyo mushikashika unotonzi uri illegal. Vakomana vemushikashika everyday vanotomhanyisana nepolisi, asi unozonzwa mumwe munhu achinzi apiwa award rekunzi akagona basa. Asi nini chandatozongodiscover ndechekuti award raapiwa nderekuti akagona basa rekuendesa mabhazi kumusangano weZANU-PF, kwete kuti akagona basa retransport yemacitizen yenyika. Hakuna zvinhu zvakadaro. Award ravapiwa nderekuti akagona basa rekuendesa mabhazi enyika emazuku kumusangano weZANU-PF. Ndo award raapiwa, ndo basa raakapiwa, nekuti hurumende yeZANU-PF yagara itorina kana basa nevanhu vamacitizen, itongori nebasa nezvayo zvinoipa mari yekuti vabe. Semune nyaya iri kutongoitika izvozvi yekuti kune march, tikuona mapurisa akazara